you try so hard, you end up giving up. And then when people look at you, sometimes they say, I was serious, hey, no, but try too hard, what you end up doing is you end up realizing that Maya, it's not healthy for me to get in the stress. Bro, hey, wangu. Anyway, I'm the last witness, bro. Kuna nyaya zetu za tichichunwa mangozi. Kuna Makomo Anoyera, kuna nziti zinoyera, bro. And advisor, bro. Taisa izachi raundo iza tikati hama ndeze kudhara, vakuru kudhara, vana nyaya dzavanoziya chichi, vana vachitibhaiza, vachitisimbisa tinyatisa nebasa. Bro, mina ndikuchuni. Ndakazoenda pinda town, waiziya. Tarova yedu kunoti hama tabuda Harare tarova makutogeti 456 apa tedu vanhu vajaira kutamba kumapasa waiziya chichi tiona matawa lights saka hatina pressure zvakawanda hatina respect nemasini waiziya bra ndazodaiso ndazoenda ndacrossa togeti ndakananga kuti kanga reserve so kanga province bro handidi kukunyepera bro kaya tabaya tasvika pepe amaya bo wakomana wasvika tatema works munongoziya tirakomana utase vekushuta masini waizi tasvika tashuta masini tashuta kasini kedu bo tapedza paipai life bo murungu bata amaya vakomana nemamwene pateni nhasi waizi mune pateni chi mangwana tikati amaya bo murungu kaisi tine pressure izvizvi takula down toenda kana pateni sikira mangwana vaza murungu bata tondwari kana accommodation iripo fooders tatanzi boom nemari yepower ubagende kuti mari yepower iwe nekuchuna sa bro ona manje tapinda power waize tata life yedu chichi waize atadhakwa ndenda sese haina tofeel kuti mwana ni boys zangu ndadhakwa ndanorara padeni waize imwe boys rangu manje rine nharo kare ndikusiya power ndana msiya za super vakati maya sisi tenda chi power samai kumushango na madance twenyeje sisi tukaenda kupasa chichi atu sakuni anga sini kanonzi GT so waize sa ukanzwa ngoma GT jirira zondo kune zvimoko kune magentleman kune wawa kune life ndo ngatingoti ndo inenge itori concert yemaroseva waize makedo isakati maya sisi takutera ngoma yechiti nguva dzakazara waize apa sitabva kubawa nguva dzimwe dzedzi apa remember gaya kawangu da kuchuna kuti kumusha kana iwe ukaziwe wafamba katiise kanonzi pasera apa waize kanorova pasera apa tuma 5 kilometers ka toenda kubawa ukatenga 3 mabreak label unodzoka pateni wasoba bro kana vachiziva but anyways my sisi hatina pressure nazvo wangu sisi chatimodera chinhu chakaita masana kuita sekudhakwa rekati dhakwe tikanopedza raundi tikapedza dhaunda tikaenda waiza apo nemagevha tikati amai abo aisinyaya nemagevha but amai sisi tongotenga 6 package yemanyati ndikati wakomana madoro emadzimai amuchasvikirwa wakomana kati aiwa maya ndiwe usingateereri bo ndasiyana nazvo wakomana bvatenga manyati awo 2 ma6 pack awo anenge a12 waiziya vatakuenda enda baibai chiti wandisiya panzvimbo ndati amai mboenda kumbosara ndichase ndichirara vandimanikidza kodzero bo ndikanzi bro kana ukarara achaza shamwari yako ndeyani wakusinicha dhaunda kuti amai bona ungaendawo nemi zvenyu but just in case nangu chi boys